Ndakateerera nyaya yamukoma Simon Pashoma Ncube ichibuda pasocial media ichitaurwa nenzira dzakasiyana siyana, vamwe kuFacebook, vamwe kuYouTube. Asi tinofara zvikuru nekuti mukoma Simon Pashoma Ncube vakazowana rubatsiro rwavakabuda vachitsvaga pasocial media. Regai tivati makorokoto chibva tapa kutenda zvikuru kuna Sewiki neOchivhayo nerubatsiro rwavakapa urwu. Mwari havakanganwi pazvakabva. Luke chapter 6 verse 38 inoti ipai nemi muchapiwawo. Saka muchizoona vanopa vaya vasingagumi kupa. Principle yekupa yoyoyo inoshanda yekuti ipai nemi muchapiwawo. Hapana kuzitsanyai, kwirai gomo, rombai kuti muwane. Pakanzi ipai nemi muchapiwawo. Saka regedzai tipe kutenda kuna Sewiki neOchivhayo nekubatsira baba Simon Pashoma Ncube. Right. Asi ndiye here nyaya ndinayo. Nyaya ndinayo ndeyekuti iyi nyaya yamukoma Simon Pashoma Ncube chidzidzo kune umwe akanditarira izvozvo ari kuona video iri, anoti akabata mari anodya unga ari kudya mushonga wemusana, anokanganwa kuziva kuti mangwana kuchaedza. Izvozvi taakutopinda muna December, mari iri kuplanirwa kuda kudyiwa zvekukanganwa kuziva kuti kuchauya January disease uye vana vachada kudzoka kuchikoro, pane back to school pamberi apo. Kuna ari kuplanira kuitetena zvekuitetena zviya asingarongire mangwana. Nyaya iyoyi chidzidzo kune vamwe baba namai vari mumba mavo izvozvizvi vanongoplaza mari, havana kana mudhuri wavainawo. Chavanoita vakaona mari yakawanda vanochinjanisa motikari nemazifoni, mamwe makufoni anenge achada kumhoresa vanhu. Funeral policy havana, kana uyu yekunyorawo kuti nhasi ndikafa zvichadai haana. Upenyu chaiwo kurongera mhuri mangwana kuti vakafuma vasipo mhuri inorarama sei. Hapana nezviri kurongwa ipopa, pari kungodyiwa chete mari. So ichi chidzidzo icho chichi. Pandiri kuti chidzidzo, handisi kutaura kuti mukoma Simon Pashoma Ncube vakakundikana life. Asi kana ariwo matorero awo azviita kubva ndizvo. Apa ndichibva ndazopindurawo vamwe vari kutaura kuti kwanzi in fact ndakazoona mukoma vangu ava ndinovati mukoma vane shamba Drumas Media vakutora calculator vachiti wekera vane shamba ka vachiti taihora 150 ngatisei $60 kutransport, $2 every day yotipa 60 pamwedzi, tosarwa ne90 ukune vana vechikoro ukune zvakada. Ndizvozvo maamuri right ipapapo, ichokwadi. But makazvitangira pamusoro kavane shamba zvinhu zvacho, makazvitangira pamusoro pakuti makazoweka 150. But ndiyo here yavaihora vachiri kumapounds pavakapinda basa paZBC. VaPashoma Ncube vakapinda basa muna 1985, March 1985. Zvinhu zvakanaka kuya kuma 90s, zvinhu zvakanaka. Kana mukatarisa imwe interview yavakaitwa pano pa YouTube apa yakareba yakaita 1 hour, ndine imwe yandakateerera zvangu. Vaitotaura vega vachiti aiwa, vakabvunzwa zikopa mazuva enyu pamamuripo zvikanzi aiwa zvaitapira, zvinhu zvaitoflowa. Vanzi tiripo paZBC paya, handiti kureva kuti vakasvika panguva yekunakirwa. Hatidi kunyeperana, vakasvika panguva yekutapirirwa neupenyu vachikanganwa kuti vachazosvika pakuchembera. Handiti muri kuona manje. So nguva yekutapirirwa yakasvika yavakakonfema vega. Vaitotaura vachitaura kuti kwanzi paripo pamwe pataidaidzwa nemamwe makambani aingoda kana voice rangu chete, kuti tiruda voice raPashoma Ncube atiitire advert yezvinhu yemaproducts yedu yezvinhu zvatiri kutengesa and so forth. Hanzi waitoti ukatoita advert iyoyo wotonyorerwa cheki, mari yopinda muhomwe. Akatonongedza kuti hazi pamwedzi waigona kuti wodaidzwa neuyo, wodaidzwa neuyo, wodaidzwa neuyo. Ndikazongobatanidza ndega kuti zvichida pamwe pamwedzi aiwana 3, 4, 5 makambani. Kureva kuti mari vakadziita, hatidi kunyeperana.
vakasvika panguva yavakaita mari, but mukana wakatadza kushandiswa. Ichocho ndo chokwadi chisikaputsi ukama ichocho. Tikapa nzvenga ipapapo tinonga taakuramba kubatsirika. Tikangopa nzvenga ipapapo tetakuramba kubatsirika. Ndienda fanana nemunhu anoita chivi achiti ano izvo zvandiri kuita achisi chivi. Munhu anoita chivi anofana kubvuma kuti chivi ndokuti abatsirike. Akasabvuma kuti chivi haafi akabuda muchivi chacho. Noti kwaari zvinenge zviri normal. Anenge achitongoona zvakanaka, hapana chakashata. Kusvika azoona kushata kwazvo ndo paanozotsvaga nzira yekubuda mwazviri. Saka tikanyenyeredza tichitenderera nehama dzangu tichiti havana vakatadza tichiti haiwa vanga vasikawani mari hurumende ndizvozvo ndiri kuya ikoko kugovernment. Although ndisiri mupolitician zvangu ndiri kusvika ikokoko. Kunewo era dziriko dzinoda kugadziriswa, but ko ini wacho, ko ivo vacho vapaShoma Ncube, newe wakatarira video rino uri kuronga sei ramangwana rako? Vamwe izvozvi tiri kuSouth Africa, vamwe Botswana, vamwe kuUK, vamwe kupi, but hauna kana kachitumba kanoti iwewe ndrunyepa. Dzimwe nyaya dzakaita sedzidzi dzinotidenda isu takadzidziswa development, takadzidziswa kurongeka. Inini $100 ndinoda kunyatsa kumeka sure kuonoti yaitei. Iwewe ndo pauri kurova ma-thousands emari kungoti unozi ndakachigwina wena waone mari kuti handine 40 gida. Wakazoitei? Hapana. Handine 5 gida. Wakazoitei? Hapana. Kungonakirwa chete nekuti ndakachigwina. Mikana hairambi ichingouya. Paunowana kamukana itoshandisa mukana iwoyo. Isa mudhuri wako paruzevha kana mutaundi, kuitira kuti mangwana paunozofa vana vachinongedza gwara rako vanoti kamudhara kakarongeka. Kwete kuti vachisvika pagwara kuti idzi apa paine basa regai dzifewo hatso. Hurumendewo futi ine contribution weipapapo, especially kutanga kuma 2000 kuzvichuya zvakadaro futi. Unongoona kuti vanhu vakungochema nenyaya dzemari. Naiwediwe. Vanoona nezvemari maministers vakuru vacho. Ipai vanhu mari. Vapei maticha ngapiwe mari, vese masoja, mapurisa, wate mushandi ngapiwe mari yake. Chete. Kumana, tinoda kuti tigare tichisekererwa nedenga. Tinoda hurumende inofarirwa naMwari. Hurumende inoita zvinoda Mwari. Mwari ndiye akati zvaKesari kuna Kesari. Ipai vanhu tunhu twavo. Imi motoro twenyu. Ngatisashandisa tsumo yaye kuti anzi matakadya karahembe dzimwana. Ende iyo ndo yakatibata, kwete hurumende yega, nesuvo vanhu ma-individual. Munhu ane kakambani kake haagoni kuda kubhadhara munhu asisiri pabasa. Hakusina vanhu vachikugona kubhadhara munhu ari pabasa ba. Ndosaka muchiona vana Simon paShoma Ncube vari kutotambura, vari kukwangwaya izvozvi nepensheni hadzisati dzabuda. Pane vari kutocalculate vachiomesa musoro kuti tingaende kopa munhu akagara kumba here tisikapi vari pabasa. Kangana kuti naiye wacho ari kucalculatewo mangwana uchanga asisiriwo pabasa. Mangwana uchanga usisipo. Saka ukatadza kuzvigadzirisa zvakanaka, mutemo yo uchaafekta newe. Mangwana unoshatirawo futi newe. Izvo zvita saka tine tumwe tumitemo tumwe twatinogadza tunozotisungirira mangwana. Izvo zvitakabva kugadza chimwe chimutemo chatakagadzirisa, kugadzirisa chimutemo chemarriage. Ndoti chatakabva kugadzirisa because handingati chavakabva kugadzirisa, nokuti tisu tinoisa isusu vanhu mangwana, tisu tinogoka moto mudziso mangwana tochema futi. Ndakazwa zvemarriage zvakuzanzi murume anogona kuita girlfriend kunze, agoita mhuri imwe kunze uko. Mudzimai anogona kuitawo boyfriend kunze uko. Aitawo boyfriend, iwo murume ukamuona aine boyfriend, hauna simba rekuharasa boyfriend iyoyo. Saka tinopfuurira tichikangana kuziva kuti mangwana zvinokanganisei zvinhu izvozvo. Saka ndakanetseka kuti komichato handiti nemachapters here, kuti kune chapter yakati, kune chapter yakati, kune chapter yakati. Iyoyo yengochani iyoyo kana mwaipasisa isaiwo mira iri chapter, kana iri chapter 27 yomira iri hapo. Ngoyo ngochani. Kana uri wekuti mabarika
vanhu vanoita mabarika kana iri chapter 19 motsvetawo wakadaro uri apo. Uyuwo wekuti murume umwe mukadzi umwe mosiyawo uripo, uri kumodifyirwei? Uri kumodifyirwei? Kana pane wekuti murume anoita girlfriend, mudzimai anoita boyfriend, isaiwo iri chapter yakazvimirira. But uyu waMwari uyu weBhaibheri uyu wekuti murume umwe mukadzi umwe, siyaiwo wakadaro uripo. Ngausadhailutwa, ngausamodifyiwa ba, ngausiwe wakangodaro uri zvauri, wakangodaro. And hausi wedu isusu vanhu, handisi takaugadzira. Mutemo uyo ndewaMwari. Mwari ndo vakatanga marriage, vakachatisa Adam naEva mubindu reEden. Mwari ndo vakati murume uchasiya mudzimai wake, mukadzi achasiya mudzimai wake anamatire kumurume wake, vaviri vachava nyama imwe chete, kwete vatatu, 2. Isusu ndisu taakutanga kugadzirisa tu. Kune imwe yacho yasatanika isiri yaMwari. Ndosaka tu because Satani achiita zvinhu zvake haiti achiti tida oya unopinda muvanhu. Vanhu vopa pfungwa dzavo munogadzirwa mitemo mumomo yotopasiswa, but dziri pfungwa dzaSatani. Handimazvona. So iyo yaSatani yacho iyo alright it's fine, because Bible rinoconfirma kuti Mwari wenyika ino ndiSatani. Mukaerenga 2 Corinthians chapter 4 verse 4 inoti kune vasikatendi vakapofomadzwa ndangariro dzavo naMwari wenyika ino, aitaurwa ipapo ndiSatani. Ndizvozvo Mwari wenyika ino ndiSatani, ndiye nyangwe achiclaima kuti ndiye Mwari, but haana kana ivhu rimwe raakasika kana katsanga kamwe kevhu kakasika ureti, haana kana nesimba racho. Saka kana auya akushandisai mwafunga umwe mutemo wechihure, mwafunga umwe mutemo weSatanism wekuti kwanzi murume ngaaite girlfriend, mukadzi aite boyfriend, mwafunga ugadzei imomo, but muupe chapter yawo, but usaafekta watakagara takaziya uyu ngausaafektwa, ngaurambe uripo. Wedu isusu maKristu, ende maKristu acho amwe acho ndo ari kuvhotera. Kune mamwe maKristu anopindwa naSatani, anotenderawo kugadzawo zvakaora zvakafanana nezvozvo zvatiri kuzva zvikutaurwa pamarriage izvi. Saka apa panda ushanda apa, pada ushanda apa. Panguva yauri panyika panapa panda ushanda, uchiziva kuti nyika hakusi kudenga. Nyika haifi yakati twasana. Nyika inongoramba enda kwese kwaAmerika, Zimbabwe, Botswana, South Africa, haushayi chinokuratidza kuti tiri panyika. Panyika panongorine maproblems aripo chete, problem after problem after problem. Munee muchingogadzirisa maproblem kusvika mafa. Vana Lobhengura vaigadzirisa maproblems kusvika vafa. Vana Mbuya Nehanda vaingogadzirisa maproblems kusvika vafa. Vana Mugabe vaingogadzirisa maproblems kusvika vafa. Nesu tiri kugadzirisa maproblems, tinongosiya aripo kusvikira tafa. Chichatozogadzirisa nyika kuti inake kuuya kwaJesu Kristu achibvuta vatsvene vake, nyika yoparadzwa nemoto, pouya denga idzva nenyika idzva, isina kuchema, isina matambudziko. Ndo chete zvichazogadzirisa nyika izvozvo zvega, kwete kuti tinogona kuigadzirisa. Iwewe chitorongeka pachako, iwewe sadunga munhu. Rongeka iwewe pachako. Iva baba namai vakarongeka vanotya Mwari. Proverbs chapter 1 verse 7 inoti kutya Jehovha ndokuamba kwezivo. Zvityire Mwari uri pachako, wakazvigarira iwewe. Wogadzisa ikonomi yeupenyu hwako pachako iwewe. Saka ndiri kutaura kuti izvozvi kana wanga uchidya mari ngorudye mushonga wamusana, uri kuSouth Africa, uri Botswana, uri muZimbabwe, uri kupi, endawo vaka. Kana wanga usina funeral policy, endawo tondoiita izvezvi. Mhuri ngaivakirwe pekugara. Kunyora will zvichazoitika kana wafa, hazvirevo kuti uruda kufa mangwana ba. Kurevo kuti uchafa nyange usikazivi zuva racho. Saka chigara wakangorongeka, usazotinetsa mangwana. Hatisi kuda vanhu vanochembera zvakashata, toda vanhu vanochembera zvakangwarira. Toda vanhu vanoita zvinhu zvakangwarira. Saka tichiti kunamata kwakanaka kunokuvhura. Kunamata nekuverenga Bhaibheri. So vamwe tikataura nezveBhaibheri mune makutofunga rakauya kuzokolonize varungu, varungu vakauya kuzokolonize nyika, vakazodai dai vakauya kuzokolonize nyika, tiri kusimudza mamissionary muZimbabwe vachindovaparidzira ikoko. Tiri kuvaparidzira vani nemhino dzavo dzakareba vachibuda madhimoni vachitendoka. Tadzoka ikoko neBhaibheri. Varudiri kuti ndiro riya ratakauya kuzoshandisa ikoko kukolonize nyika, saka musati hapana zvatisikazi. But tiri kuenda tichindovaparidzira. So zvese zviri kubva panhau yandakanzwa ya mukoma Simon Pashoma Ncube, ndati ndibve ndatokubatsira iwewe kuti rongeka mangwana usazotishupa, mangwana usazotinyadzisa, mangwana usazotinetsa. Nesuwo tine simba rekugadza mitemo kumusoro. Ngatiiteiwo kutoti vanhu vawanewo mari please.
dai maiziva kuti Mwari anofara sei munhu wese vachifara. Bhaibheri rinotaura kuti zvinofadza sei kana hama dzichigara pamwe chete nerugare nerudo rwaMwari. Zvinodiwa naMwari izvozvo, zvinodiwa naMwari. Zvinoita kuti nyangwe ndiri minister, nyangwe ndiri MP, nyangwe ndiri kansela, nyangwe ndigare ndakafudzwa nevatumwa, ndiwane favor kuna Mwari. Izvozvo zvega izvozvo. But nhau yekuti ndazviwana nhasi pamwe hurumende yabvisa mbeu kumusoro, ininiwo zvangu ndiri padunhu ndobva ndatotanga kutarisa kuti wandingapa ndiani apa newandinganyima. Ndiwani ndowaibvisa ndeyakwe. Kutya Mwari ndokwatisina. Saka nhasi ndamboti timbobatsirana hama dzangu chiti ngatityei Mwari, ngativimbei naMwari, ngatigarei muna Mwari kuti Mwari atiitire zvakanaka. Zita rangu noitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Kana usati wasubscribe, baya pakanzi subscribe apo izvezvi. God bless you. Fear not, sin not. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi TV yababa Kanjanda, uyai kani muone Elder Kanjanda waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana weta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende baba, nesuo tasimuka tarirai.